ndoti vasinikiwe mufamili kana kuti mai Isabel mwana musi wakatsvanga ari kwagugu ndakadzika kwazisama kubhema ndazouya makuseni nebhazi ra5 ndo pandakafonda kuti mwana wacho ndichiti saka ndodzikira papi ndauya umbobva ati tatawo chipatara kwaMatundu togara kwaChigodora. Pandakasvika kuchipatara ndakasvika atodhindirwa makadhi muGeneral Hospital. Patakasvika nawo ndo vakabvanzi chiendai motenga mushonga. Mushonga watakatenga musi wacho wanga uri $75 vagezi waisa ari 4 pandobva azonyorwa choisi tapihwe mubhedha kuti apihwe mubhedha ndo akakuwara zvakanyanya kupfuura mwezi. Saka tiri pano manzwiro andakaita inini maererano nemoto uyu chinonzi choisi akatora gasi kubhedroom echiisa kumba yekunze ndoti imba yekunze ndo imba yaaigara iyi kubva ndizoziva kuti akavhura gasi iri akanonoka uribatidza here kana kuti akaita sei. Gasi ndo parakatanga kubaka iye haazozviona kuti mumba makutobaka chiimoto ndo maanorara toisi ni twana pakatowandiwa ndepagugu anditi twana twatunze ndo takanochochomoto rudii kurubaka magumbezi anga atibatira moto ndo pakamhanya kubuda unzi abuda unzi obva afunga kuti mumba mune chii mune vana papatoneka mwanake kakabva kapinda pasi pemubhedha kuti pakada umhanya udzoka kubudawo kunze moto wakutobaka kutopfuura dhoudai ndo pakadzokera futi iye ndo pakapinda akatora kupirita akambudisa vadzoka futi vatora naishasi kubva ambudisa naiji wakazobuda nepawindo ndiye akazi muchibuda nepawindo handichagona kupinda saka ndosaka akazonyanya kutasitereki waipinda ichigurana vozi vanga pasina munhu kuruma manga abuda sekuru anotorwarawo nemakumbo akufamba kwavo saka paa pasina munhu mukuru anga ari. Saka kapinda kangani? Kapinda ka2 achibuda nevana. Achibuda nevana. Kuvana vakakuwarawo here vana? Akakuwara mwana wacho ndiye mwana wacho akandinorapira kumba wakachasina ndokachoka naiji wakazobuda nepawindo wakanga ado kubuda kubva azobuda nepawindo wakachoka kuti akandinorapira ichibva kumba nichienda pachipatara chiri padhuze tobva tagara tiri kuno mari mushonga ibva yatadzoni ndobva ndakumbira kubuda neana kumba kuti tishandise chipo ndopandakazoya vanhu vaizouya ichindiona zvikazoti kana murushaya mari yekurapisa chidzokere chipatara tokubatsira saka ndakazvidzokera kubuda kwandatakaita kwakurushaya mari mushonga. Okay, kuvana vanga vari kugara vega here pamba? Aiwa vana asingagari ega tinomukira kuhoda isusu wakatofonewa atova porimutonyi ndo pakatozvii nomuka hodha nekombi ya4:30 kupinda musi saka pakanga pasina munhu mukuru waiyepo. Munhu mukuru aripo ndisekuru. Sekuru ane makumbo haana kugona kana kusimuka kuti atosimuka tosvika padhoa paanotoshupika atonogumbo rakazvimboni panga atombobvawo kuno sekuru acho akamboita 2 weeks ari kuchena hospital saka anga pasina unogona wabatsira. Gasi iri imba hapana kana chakatombo harina kana kutomboputikana nhasi ndorino kushandisa pombo ipapo. Mamusina kana macandles kana chii? Handizoziva hangu sepamba pandisingagari ndepabhauji handigari pabhu ndinogarawo kwangu. Alright, asi zvakaitika kumanguva imoto wakatanga 5 am. Gasi toti anga akaribatsa nezuro manheru here kana? Aiwa akatongotibasa makuseni achiwa achibika ichida kubika manudusi. Saka achibika ndobva ambopinda mumagumbezi. Wakangovhura gasi raikuisa poto yake mvura kopinda mumagumbezi achingoti binde mumagumbezi ndo pakatona moto wakutobaka obva amhanya kunze kutsvaga bhaketi rekuda kudii kudzima moto yabva warambodzima ndokuzopinda ichibudisa chibudisa vana. pakazotoyawo munin'ina wangu wakatosvika anato apanzi zvinhu zvese zvirubaka muna chakazobuda kudai. Saka rubatsiro rwamungadai nemukuruzhinji rweZimbabwe rungava kuchii? Rubatsiro rwandinoda mishonga yekuti mwana wangu arapwa ndopandinokumbirisa uzi mishonga yandotenga ungaidini after 3 days ndotenga mushonga $30 uzi mishonga inombaka 4 times pazuva saka mari yemushonga chaiva ndina because inini ndinowana mari yekumusika saka sofa ndakatogara andina pandinotomboiwa. Kana kuti ndine hama ine mari chaiyo hama dzedu dzese tinongoenda musipindi mari apa mari yemushonga ndiyo ndokukumbira mushonga kuti mwana arapwa dii apore. Ko iye musana achapinda ufuzire achapinda mutete vari munhu vari kuita sei? Handisati ndaziya chero uyo wacho handinongobvunza kuti anotaurira munhu anonge asaina ndika anotisaina ndiye anotaura saka mama ndo asaina ndisati ndaona kana nditi ndizoti vaenda kuozwi
Okay, uyu munina wenyu. Munino. Kuti saka pakatsva munina wenyu nemwana wenyu Nevana 2 yemuningina. nechimwe. Saka zvekuti dai asina kubudisa vana Akatosvirawo. Akuende gasi. Saka ndiye akazoshingirira pakasina. Shanda ndikutenda. Saka uyu akatsva makumbo. Akatsva makumbo. kupriti kunaijua hapana akatsva maoko kana Hapana, mudiki naisha ndiye akatsva paguvu nepamukumbo. Okay. Waba kuzotsva makumbo enyaya yekuti wanga wakubuda Kubuda. Ini ndinozi Jeni Mufabeni, ndinogara kwaChigodora muChakatara village. Chiitiko ichi chakaitika nemusi weSaturday makuseni kuma5. Vana vakanga vachida kubika, ndobva gasi rarika rikatapidza magumbezi. Mumba umu manga muine vana varongomuna. Wokutanga ainzi Choice Mutoo naNigel Mufabeni naPriti Mufabeni naNaishas Mufabeni. Vana ava vanga varimo vakatanga kubaka moto. Mune 12 years Choice Mufabeni ndio wakati ndakakandira gasi kunze abva abuda. Azorealiza kuti mumba mune vana ndopawakatanga kutora mwana 1 obva amubudisa. Obva azodzoka kutora umwe wakamubudisa nepahwindo. Wechi3 wacho ndo akazobudisa pekupedzisira. Ndokazongosvikawo vana vari panze. Ini ndanga ndambomukirawo kumbe ndanotsvaga zvekuya. Ndozvakaitika. Okay, saka zvakaitika kumangwai Kuma5. kuma5 am anga kubikira Porridge ubikira asikana adoko aya. tasvika makuseni Anouya makuseni. kugasa ada akakanda panze akakanda nepai Akakanda nepadhoo. Obva agujura dhoo ndo akabva aita dhoo iri kuti ribude nechekunze dai wakaridhonza kudai. Pakatanga kubvira magumbezi. Rovhurika nemukati kasi wakaridhonza nechekunze kuti ribude kunze aone mukana wokubudisa vana ivo. alright kuti windo rizokunika kudai chichakaitika Uyu une 10 years ndo wakarirowa kudai kubva atobuda wakatombomarwa newindo irori. kanga kachinzi kakawanda pasi pemubhedha Ndike akakadika saka kanazonyanya kubara akanazonyanya kukora nekuti kakanga kazozviputira pakazorairidza mainini nacho kuti kune umwe mwana mudiki akudaidza kuti mainini moto ndopakazopinda heke kechitatu kunotora mwana wanga ari pasi pemubhedha pakubvira moto. mainini wacho akakwara zvakaita Akakwara zvakanyanya. Mainini akakwara zvakanyanya naPriti une 5 years wakakwara zvakanyanya. Ndio vanhu vakanyanya kukwara zvakanyanya. saka izvozvi vatori kuchipatara Vari kuchipatara. ko vana chiremba vari kumboti Vanongomurapa vachiti vachada kuzotsetsa makanda avo kunamira mune nyama dzakanga dziri kudonha. okay vakanyanya kukwara paine paine Vakakuwara kubva umu kudzika kudai. Saka makanda ese kubva umu kudzika kudai nemakumbo acho epasi ese akasvotowa. okay saka ndo achada kunamirwa okay tanzwa zvichinzi umwe musikana abuda muketa ndasangakuitwa semuketa Ndangozonditenge mushonga wekuti mwana aende kutheta. Ndinoona sekuti akakuwara haagoni kumugeza ari pachena. Anoda kumugeza asikazivi zvaari kuita nekuti zvakadzama. okay alright ko pakaitika chiitiko vana vanga vari vega pamba panapa Vana vanga vari vega nasekuru vanga ari mumba. Asi sekuru vaihwara makumbo vanga vachangobva kuhospitari vasikagoni kusimuka. okay alright ko rubatsiro rwamungadai nembova kuruzhinji rweZimbabwe nderwechii Ini handisavi rubatsiro zvandinonga nangopuwa ndinozvigamuchira. saka kana paine toto pano vada kukuisirai mari vanogona kukuisirai pane rubatsiro Dzipa dzandinoshandisa ndichikufonera inadzo. alright mungaziye nemusoro 0779 103 619.
ndonyora kuti ndinobudisa kuti Jane Mufabeni. ko ine munogara nevana vangani panapa? Ini ndine vazukuru vangu 10 nenini wacho nasikana angu 2 nababa wacho. Sakafuwa vanhu vanga vakarara Uwo ndo angakarara, mamwe wacho angakarara kudhuru. Batsiro ndakuwa nhasi ndinotenda, handina chendingagona kutaura nekuti ndiri kurwadziwa, asi ndinotenda zvakanyanya kuti Zimbabwe yandibatsira, yandirangarirawo nekundipawo zvekufunga, sekuti ndakanga zvizhinji zvakapera kupfira mumba nechikafu chemagwere ndo matanga tichigara chakanga chakatsva. Saka ndinotenda zvakanyanya kuti umwe naumwe wabvisa paabvisa ngapawedzerwe nezita raJesu. Ndakarara mudhani ndandirabikiwa bota rapinde rumu apamba nigasa horani kubatidza magumbezi amagumbezi achapera kuti ndanipawindo zangu paatanga achitora achibudisa anhu achiwa ndisakunze iwindo ripira wakabuda nalo rarakapwanyikirwa ndiwo akatoripwanya tapwanyika raragara rakapwanyika. Kupuka marwa newindo ndepari so patopora. Ndinonzi Chief Superintendent Chikonzo. Ini ndinotungamirirawo Zimbabwe Public Police Women's Network in Manicaland Province. Takawana shoko rekuti pane vana vakatsva after a gas explosion kwachitakatira. We were so moved, tikatsvaga kuti tione kuti vana vari papi, tikanzwa kuti vana they admitted pano paVictoria Chitepo Provincial Hospital. From that time takatumawo provincial chaplain vedu vanga vari padhuze nevasikana vewoman network vanga vari padhuze, vakasvika vakaona vana, vakaona gogo namama vanga vaine vana, vakanzwawo manidzi zvanga zviripo, pane medication yaidiwa nekukurumidza, tikabatanidzawo mari tikatenga zvinhu zvaidiwa, tikazoramba tichingotaura nevasikana vese in the province, tikabatanidzawo pashoma patakawana tikatengawo manidzi just to replenish zvinhu zvanga zvisipo, nekuti takangonzwa kuti pamba patsva, hembe dzevana dzakatsvira mumba, magombezi akatsvira mumba, chikafu chakatsvira mumba. So takabatanidza mari kuti tiwane chatingaitire mhuri vawanewo pekutangira.